It's an original Tixen single Jamie Dan Dada. Wagan move for this so. Edge is back. Osmania. Did you see the take? Jimal. Boss what cheaper action. Okay. Mana we do I got feel on my own we do mari muka. Dosaga ma pepe chaka ma boka. 24/7 jaga doro wane kuka. Chaka toko na bosi tangira pasnuka iwe kwetengwe. Bakumana we kwetengwe. Kana rigati kwetengwe. Chisu bakumana we kwetengwe. Mapepire kavengwe rikaiva nyengwe vakura vebonyo mapepito maonera maoko vakomana vebonyo tisu vakomana vebolonjonjonjo. Okay jeri hatina basa nemazisa maombe kana magaro maombe hatina basa nekunzuya nesikumbori ombe kana masikumbo maombeto isusu toti hama maoko chikunwe changu ichi chitori chimoko panenge ndikachibata so chinenge chiri siuti kana ndachivhura ndenge ndakutona zibreathing again eidati kwetengwe vakomana vekwetengwe kana chere vakomana vekwetenge kana teke komana wekwetengwe Boko Haram vakomana vekwetengwe zimselepu rovai kwetengwe